vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tiba tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So mushure mekunge ndarambana nemudzimai wangu, zvinhu zvangu zvakabva zvadhakwa. Apa kunoku I was even owning 2 companies, but pari zvino hangu ndiri kuzama kuti ndige ndichitanga kusimukira, at least ndikuraramawo kaupenyu karibo. But ipapo mukomana pandainge ndichimbofambidzana naye mudzimai wangu, zvinhu zvangu zvaindifambira chaizvo, kwava kutongodhakwa just like that. Saka ndakabva ndachizoenda kuno umwe muprofita mushure mekunge ndarambana nemudzimai. Muprofita uyu akabva anditi, iwewe une shavere urombe, zvinotoda kutoti unge uchizvisimudzira wega, nekuti hakuna Mwari achauya kuzokusimudzira kana umwe munhu achauya kuzokusimudzira unless iwewe pachezvako wazvisimudzira wega. Ndikabva ndati zvino ndozvifambisa sei? Akabva ati aiva neimwe n'anga iyo yemuno muSouth Africa yaainge achishandidzana nayo. Akabva anditi n'anga iyi inobatsira kwazvo kana uchida, but unotofanira kuti unge uchitotengesa motikari nekuti anodhura murume uyu. Ndikabva ndati kutengesa motikari. Akabva anditi kana ukasatengesa motikari zvinhu zvako zvichatowedzera kuoma. Motikari iyi ichasvika pakuita accident zvekuti uchazozvidemba kuti dai hangu ndakaitengesa motikari iyi sezvandainge ndakaudzwa namadzibaba. Ndakabva ndachizotaura naye ndikati, iwe uchindiudza kuti n'anga iyi ichazoda mari kubva kwandiri. Ndokubva tawirirana paya. Ndakatengesa motikari yangu mune zvakanaka, kwava kuvapa mari. Zuva redare mukoma rakati rasvika tikaita matare edu. Saka akabva achizoti kwandiri, but n'anga yacho yainge yaenda, because n'anga yacho atoriwo munhu ane mari mukoma, zvokuti vanhu vazhinji vemulocation vakatoshamisika. Motikari yen'anga yacho iyo ichisvika pamba nemuprofita wacho vainge vachitomborina kupfeka zvinoragidza ivo kuti maprofita nen'anga, vainge vakatozvichenerawo zvavo. Takazoti tava mumba kwava kuburitsa zvinhu zvavo zvavanoshandisa kana vachibatsira vanhu, tikakurukura chaizvo, but zvimwe zvacho akazoti muchazosara muchitaura sevanhu vekunyika imwe chete. Inini ndava kuenda, ndine imwe client iyo yandikuda kuti ndige ndichizoenda kunobatsira. Saka ndakabva ndachizonzi painge pachazodiwa nhengo yemunhurume. Ndine nhengo yemunhurume yandakacherera mufoundation mukomanashi kuZimbabwe uko, nemudzimai tainge tiine imba yedu iyo yatainge tichivakisa at that time. Zvino mukomanashi takabva tachizorambana, zvino kwava kudhakwa. Saka n'anga iyi yakati iyo kuti zvinhu zvangu zvinge zvichitanga kundifambira. Pazvakatanga kudhakwira ndipo apo patainge tiri mubishi rekurwidzana nekuti tinge tichivaka. Saka ndaifanira kuti ndige tichienda kunocherera mufoundation. So mukomanashi, zvinhu izvi zvakanditorera nguva kuti ndinge ndichizvigamuchira mumwoyo mangu kuti ndo zvainge zvatovapo kuti ndinofanira kuti ndige ndichizopiwa sikarudzi yemunhurume akasofa zvake. Ende ndakatoudzwa kutoti munhu iyeye sikarudzi iyi yainge ichazochekwa pachitunha chake ari kumochwari, asi nekuda kwemasituation ndakatongoti ndozviripo, zvino ndingaita sei? Otherwise vanhu veruzhinji vanokwanisa kuzondiseka mushure mekunge ndaita broke. So mukoma zvakanditorera mavhiki 2 ndichingofunga nezvazvo. Kurara ndainge ndisingatomborari, ndichingofunga nezvazvo chete. Ndakazomupa go ahead, akabva achizoenda akanotaura nen'anga iyaya kuti nditi vakatora sei chitunha chake vakazochicheka sei sikarudzi yacho. Handitombozivi, asi chandinongoziva mukomanashi ndechekuti nerimwe zuva akanditi uya kuno kwava kuenda kumba kwake muprofita uya. Akabva anditi kana ukatarisa uchaona kuti mune bepa remarasheni ekuroots kune kamwe kabhucha ako kariko kuma areas kuno kwandinogara kanonzi Roots ameno kana muchikaziva. Ndakavhura mudeep fridge zveshuwa mukoma, ndakati ndichitarisa ndikabva ndaona kuti mainge muine chimwe chinhu chainge chiri chitema sezvamunongoziva kuti iwo marasheni anenge akaita red. Saka icho chisikarudzi chacho ndo chega chainge chiri chitema chakaita zvokuiswa nechepakati. Marasheni including sikarudzi iya zvose zvainge zvakafriza. Ndikabva ndachizonzi unotofanira kutoti unge uchitoita plan, unge uchitoenda kumusha chinhu ichi chisati chashata. Zvino ndakabva ndachizotenga
ndatenga cooler box. Mukoma vakazotondibatsira kuri kutohaya motikari, vakabva vanditi nebhazi hazviite nekuti zvimwe kuda unokwanisa kuzoda kutenga maice block munzira umu zvikazodhakwa. Ndaiva nekamwe cooler box mukoma, ndokubva ndachizoisa marasheni iwawo nezvimwewo zvevalas kwava kuisa maice block pamusoro. Ndainge ndakaisa mabhiya angu ndichifamba hangu ndichinwa. Takaenda kumusha mukoma, ndokubva ndasvika usiku. Hwandasvika mukoma ndakaenda straight kustand kwava kunoisa sikarudzi iyi marasheni mamwe aya ndikamarasira musango, kwava kufushira zvangu ini mukoma. Ndakazodzoka zvangu kuno, tikabva tazadzikisa zvimwe zvainge zvichidiwa kuti zvinge zvichizozadzikiswa, kutenga huku, mbudzi. Tikabva taenda kurwizi kwava kunoslota zvinhu zviya, ropa racho tichiriyeredza nemvura. So ndopandakazotanga kutoona kuti upenyu hwangu hwainge hwava kutanga kusununguka. Mushure mekunge ndaita saizvozvo mukoma, mudzimai ndainge ndichimuda bheki, ndikabva ndati upfumi hwose hwandiinahwo kuda kwake, asi nekudawo kwekuti iye munhu anonamata. As painful as it is, dzimwe nguva iwewe kana uri munhu anobata mishonga unotosvikawo pastage yekuti unofanira kuti unge uchisiyana neuyo anonamata, nekuti anenge achikukanganisirawo upenyu hwako. Sevanhu vakazvarawo sevana, pane pamwe apo pandakati ndikuya kuzokuona ndichikupa hembe dzevana, akabva abvuma. Takazogumisidzira tapinda mumachira tose. Zvino takati taita bonde kudaro, mukoma ndakatonzwa izwi rakataura neni. Izwi iri rakati, zvinoita here kuti unge uchisunga dhongi nemombe pamwe chete, wabva wati komu handei tinorima? Hazviiteka, iyi yawasarudza, iyi gemu yawafunga kutamba iyi, uchazvionera wega kuti zvinhu zvako hazvizombofi zvakakufambira, ende kana zvapanduka hameno kuti uchazozvigona here. Mukoma Nashi hana yangu yakarova. Kana iye akandibvunza kuti what was wrong apa, we were busy cuddling with each other. Mukoma mangwana acho makuseni ndakabuda zvangu, even though ndainge ndava kuita sekunge munhu ainge achimuda back. Ndichidzokera kwandainge ndichigara, ndaitoyeredza misodzi ndichitoti, so this is our goodbye my wife. Ndakarwadziwa mukoma, asi ndo zvakaitika izvozvo mukuzonorambana rwepiri irini nemudzimai wangu. Pari zvino hangu ndinongoraramiswawo nemujolo hangu. Ndiyo confession yangu yandiinayo mukoma. Inini pakuromba kwangu handina vakadzi vandinoshandisa havo paurombwa hwangu. Ndinongozviitirawo zvinhu zvangu, ndakangozvinyararirawo zvangu, ndisina kana munhu wandinenge ndichimbonetsana naye. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Apa maybe unenge utoro mbavha zvako obva watofunga kuba chipaketi chemarasheni kuzonodai obva waona kuti munenge muine sikarudzi yemunhurume. Hey, pakaipa. Ko pabhodha makadarika sei naye mukoma muine mabody parts emunhu? Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakashandiswawo nababa naamai nini vangu kuti ndinge ndichizourayawo ivo amai vangu nyakundibereka, and at that time ndainge ndakavavenga chaizvo. Zvinhu izvi pazvakaitika mukoma Nashi, I think kuti ndainge ndichiri kuma 11 years, because zvimwe zvacho handichanyatso kurangarira zvakanaka, but I still remember ndichipiwa mushonga ndikabva ndanzi ndinge ndichizovaisira muchikafu naamai nini. So situation yakaitika mukoma ndeyekudai, amai vangu vainge vakabatwa vaine chikomba, vaidanana nasabhuku. Saka baba vangu ivo vaitawo zvekufamba vachichera migodhi. Saka nerimwe zuva vakazongodzoka baba vasina kuudza amai, ndokubva vachizobata amai vaine chikomba vanova vari sabhuku, ndokubva varwa paya. Saka amai manje vakabva vazoendeswa kwamambo, vakabva vati vainge vava kusada zvemarriage kwava kuenda. Baba because of pain ndo zvavanogara vachindiudza izvozvo, vakabva vanditi vakabva vangokasikawo kwava kungowanawo mukadzi wechi2 vanova vari amai nini. Saka naamai nini mukoma vaidanana chaizvo.
chaizvo zvekuti amai nini vakangosvika pamba nekutotanga kutondifarira mukoma. Vaindifarira nanhasi uno vanondida kutodarika vana vavo. Vainge vagara vaine umwe mwana wavo musikana. Vaitoti kana inini ndikaita mistake vaitosarudza kutorova wavo mwana vachiti iwewe ndiwe munhu mukuru, wai wazoregedza mwana achidai. Ende nanhasi uno vanondida kudarika kunyange vana vavakazozvara nababa vangu, but I know it is because of that secret as well. So at that time mukoma Nashi ndipo apo amai pavakazonzwa godo, because baba vangu vakabva vachizowana mining claim kuburikidza nevamwe sekuru vavo vainge vachitawo zvechizano, but kusaidi rekwaamai nyakubereka baba, saka vakabva vachizowanawo claim kumine. Saka amai pavakangozvinzwa kuti baba vangu vainge vava kuita izvozvo, amai vakabva vachizotanga kudzoka, but vakatanga vachiita in secret. Amai nini pavakazofind out vakarwadziwa chaizvo, vakatanga kuchema vachigara vachingonetsana nababa kuzonosvika vachizonowirirana. Saka amai nini nesu tainge tava kugara zvino kumusha, asi amai ndivo vainge vava kugara kutauni. Apa amai zvekare vaitopota vachitopinda mumabhawa, vaita sekunge vainge vaine kakudyisa kavainge vakaita baba vangu, because baba vakabva vachinja. Dzimwe nguva vaitoramba kana kupa amai nini mari, kunyange kamotikari kavainge vakatengera amai nini kakasvika pakutengeswa, mari yacho ikabva yapiwa ivo amai, zvikanzi vava kumboenda kuTanzania kunohodha, mari iya ikabva yazonzi yabiwa nehanzvadzi yaamai. Kudzamara amai vachizonzi vaifanira kuti vange vachiya kuzogara nesu apa igara paine bopoto pamusha. Nerimwe zuva mukoma Nashi amai vainge vatori nekwavainge vachida kuenda, ndopandakabva ndachizopiwa mushonga. Ini handina kuziva kutoti wainge uri mushonga wandainge ndapiwa wekuti ndige ndichizouraya amai vangu. Kwava kuvaisira poison muchikafu. Amai vakazofira mubhazi vachienda uko kwavainge vachienda. Asi chinondinetsa manje ndechekuti amai even though takavaisira poison, nanhasi uno baba naamai nini vanotokonfema kuti zvechokwadi ndo zvakaitika izvozvo. Asi nyaya yacho mukoma haina kana kutombogara yakaferefetewa nemapurisa kushaya kuziva kuti ivowo vane zvavainge vagara vaita here. Kunyange ndikada kutaura nezvayo nyaya iyi, tinongogumira ipapo pekuti ndakangokupa poison mwanangu because ndakaona kuti amai vako sezvo rainge ratova hure remubhawa, pane zvavainge vatodzoka kuzoita mukupenyu kwababa vako. Izvezvi kutaura kudai dai baba vako vasina mari yose iyi yavainayo kuburikidza nemamining claim awo avakazowana baba. Mukoma Nashi baba vangu vane imwe mari, ende amai nini munhu wekuti vanoziva kushandisa chinonzi mari than my own mother, vaingofarira zvemafaro. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna vanzvadzi vedu ava. Zvakangoma hazvo veduwe. Saka iye mwanasikana uyu anga achiti zvino ndoita sei nezvose izvi zvakaitika, what am I supposed to do? Ngatimubatsirei mwanasikana uyu mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndine imwe nyaya iyo inondivhiringidza. Ndakambodanana nomumwe mukadzi wekuMalawi ndichangotanga kungosvika muno muSouth Africa. Saka ndakatogoti vekuMalawi ndo vane hunhu. Saka aigara achingonditi I want to leave you, I am tired of fighting. Ende dzimwe nguva ndaiti kana ndikatumidzira vabereki vangu mari aibva agumbuka. She told me kuti she was moving out, but nekuda kwekuti ndaimuda I could not let her go. So ndakabva ndachizongoti nerimwe zuva you know what, it is okay, iwewe handisisina kana basa newe. Akabva anditi it is okay. Uye zvekare ndakabva ndachizopiwa umwe mushonga. Ndakapiwa mushonga nemunamato zvekare, ndikanzi zvinhu izvi zvainge zvichazoshandidzana kufuratidza mukadzi uyu kuti tinge tichizosiyana for good. Saka ndakanzi for 3 nights ndaifanira kuti ndinge ndichizoisa munamato nemushonga uyu pasi pepilo yangu uye zvekare nepasi pepilo yake. Nerimwe zuva mukoma ndakatoti ndichitobvawo kubasa ndakafara chaizvo ndichitoona kutoti munhu ainge atorongedza mabhegi ake atoenda, no trace no what, as if she had never existed. I moved on mukoma.
asi nerimwe zuva mukoma ndakapepuka. Mukadzi uyo wandakazoroora ainge amboenda kumusha panguva yacho ainge aine pamuviri. Ndakapepuka ndikabva ndamuona mukadzi uyo kuMalawi ainge akarara pasaidhi neni. Ndakaridza mhere zvekuti vavakidzani vose vakauya kuzonoka. Vakati vanoka mukoma Nashi ndipo apo paakangonyemwerera kwava kutongonyangarika. So handizivi kuti mukadzi uyu kwaari achiri mupenyu here kana kuti akasofa kare here. What really happened kwaari mukadzi uyu, I don't even know. Saka ndauyawo pano nenyaya yangu mukoma kuti chii chakaitika, chipoko chake here chandakaona. Zvinhu izvi zvakaitika in real life here, but at that time kunyange mukati maybe is stress, I was not even stressed because mukadzi zvino mandainge ndaroora, I was even happy kuti ainge atova nepamuviri paya, sezvo ndainge ndagarawo ndisitomborinawo kana mwana ndikabva ndati I'm going to be a father soon. Saka zvekuti stress ndainge ndisitomborina kana stress zvachose. Mufunge zvenyu mukoma Nashi. So ndichiuyawo panapa todawo kutoti muri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo so that ndige ndichinzwisisa zvinhu izvi zvakaitika mukoma Nashi a very long time ago, but nanhasi uno ndinogara ndichizvibvunza mibvunzo yakatongowanda kuti asi ipo paya chii chakatomboitika chaizvo chaizvo. Mukoma ndapa hangu kutenda navo vanhu ava vekuMalawi. When you post my story tell me, I'll be following through. Ndirimo zvangu ndirimo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna mukoma Vedu. Zvakangoma hazvo Vedu we. Kuti chaiva chipoko chii chakaitika.